TV. Yamakadai kuteerera iko zvino ndo Kulien TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi mukaona ndakadai so handingouye ndichingotaura zvinhu zvisipo, but ndinoda kutaura zvinhu zvekuti zvinenge zvichiitika zvichitora nzvimbo, so that even kwamuri ikoko munozoziva kuti zvinhu zviri kunyatsofamba sei. Iko zvinezvi ndiri kutambira nyaya yandiri kunzwa, nyaya iri kuvhundutsa zvakanyanya pamusoro paProfet Walter Magaya. First thing first, ndatanga ndaona imwe post yanga ichinyorwa naHope Ching'ono achitamba zvake. I don't know, but ane matauriro anga achizviita, but it's just that zvinhu zvacho anenge asingade kutaura straight, but isu tinobva taona kuti pane nyaya apa, because anozotanga kuzonzi nyaya yacho waiudzwa nani, unozati unozonyeneza nyaya yema-evidence, but Hope Ching'ono ari kutaura kuti this week chacho ratitori Prophet Magaya vari kubuda mukati, ndo nyaya ichi yanga iri kutaurika panapa. Hanzi Prophet Magaya vari kubuda this week, ndo nyaya iri kutaurika, nyaya yatanzwa iri mumastreets. But ipapo takavarirwa kudaro ndo patabva tanzwa nyaya iri kubuda ku HSTV News, vari kutaura kuti zvoni police pick up PhD founder Walter Magaya from Harare remand prison, reasons not yet clear. Pari kunzi Magaya atorwa kuremand kwaari ikoko. Mareasons asi kuziva ndei, it's like munhu wekuti akatotorwa kudhara akatosungwa kare, but abva vamupika kwavari kuenda naye hatisi kuziva, because harisi zuva rekoti iri. So it's very important kuti vanhu mungogara makaisa maziso, makavhura nzeve kuti munzwisise kuti chinyachombori chii chiri kuitika. From day one pakanzi Magaya asungwa, hanzi ma-allegations efraud, rape, chichi zvaingotaurwa paya. Isu hatinonge tatombonyatsozivawo kuti chimbori chii chiri kuitika, but vamwe vari kuti Magaya akaita mistake hombe 1 yekuti Magaya akatsika madomasi echigananda. Saka hanzi kawatsika madomasi echigananda bande racho haripere. I remember futi vanhu vachitaura on social media, vamwe vanofarira Magaya, vanoda Prophet Magaya vachiti no, kunotora gift iyoyo munenge mazvidzikisira, musatore magifts ari kubva nekuna Wicknell. But I don't know, because ivo Prophet Magaya vakatozotaura zvikanzi inini nemunhu handipawo totozivana personally, on personal level. Honestly, ichocho chokwadi, it's on record, it's everywhere. Chivayo anoatenda manhirikini ma-birthdays aProfet Magaya, zvekutodaro, zvikwete zvekungotangira parodhi, zvekutodaro kubva kare. Now tauna mesi dzaMagaya manje dzine dzakuvhiringidza, because unoziva uchiremember kuti akambotadziswa futi kupinda pazifa paya paaida kupinda akatanga kunzi hana 5 levels. Zvinhu izvozvo zvinenge zvakabudiswa, ende anenge akazvitaura ndiani, vanhu vekuti vanenge vari close naye. Pane ma-revelations akawanda akuzobudawo, mamwe ekunze kwana Prophet Makandiwa vari kunzi inini ndinenge ndangonhikina, but it was a sermon yakataura, vakatotaurawo kudhara ukatarisa kwazvo kwamakandiwa zvekuti akati ini semamen of God tinombokuitisa eka zvekuti ndienda paramura nyaya dzangu, ndoona kuti chakuda kuputika, ndodzoka panapa kuti pray for me. Chinchi vavengi vangu vari kunditeera, vari kundidi, ndanovhura hombe dzangu. It happens sometimes, but ikuratidza kuti tenga different story. Nokuti chinhu choda kunzwisiswa nemaZimbabweans kuti chigananda chakatsikirwa madomasi naMagaya ndichipi ichocho, ndiani chigananda ichocho, zita rechigananda ichocho riri kudiwa kuti vanhu vachizive. Because sometimes nyaya dzevanhu dzinonakidza kunzwa, nyaya dzevanhu dzinokomborera, hapana chimwe chaungatoita pasina nyaya dzevanhu. Even iwo watoya kuti unyatsonzwisisa nyaya dzevanhu. Mubvunzo wamuhombe nhasi ndewekuti vatora Magaya handisati ndakambonyatsozvinzwa, handizonyatsonzwisisa angu masystems acho, or maybe ndokutobuda kwemunhu, because ndachiona Hope wachitaura kuti this week chacho kana professor mari nesimba Magaya anobuda this week, iro rineri hanzi anobuda. And I was like, imimi kai chii chiri kumbonyatsoitika, panonzi munhu anobuda this week, ari mukati iye akatopiwa dhera anonzi ndora anozodzoka koti obuda this week. Like chirudzi zvinenge zvanyatsofamba sei? Bheo havana tomboaplya zvavo, zvitu zvebheo, cause ndakana tangoda kunongedzera kuti saka bati makoti vanenge vazviita sei ikoko type ipi kuningina zvebheo, havana kumbogara vaenda kubheo zvamuchose, havana tombogara vatomboda kutomboningina. Hanzi takanzi it's good for my spirit, saka handisi kuapply, because ndirirango kurespect. I don't know what kind of decision was that, because but it happens sometimes. Tinoona vamwe vanhu vanogona kungobudiswa zveshuwa vakatovarerwa, atori kwaariko kwanongonzi niki ngaabude, zvinoitika. Tinotoona vamwe tinotoziva kuti vakatotongwa vakatosentenswa kare, takazongoona vatobuda vakamira nemalawyers avo vatongoningina. Or maybe pani kesi yacho, nyaya yacho inge ichifambirwa behind closed doors, yobva yangonzi alright, it's okay, tomubudisa mangwana. Hazvichanyatsozikanwa kuti chii chiri kuitika, but the issue yekungoti vangomupika nhasi
zviri kuraise questions because zviri pa2 isedha pamwe chigananda chacho chaakatsikira madomasi chido unosangana naye face to face because sometimes zvinoona kuitika chimota chaya pachinouya chichitakura vanhu chaichiya chigananda chacho chaanenge akatsikira madomasi pamwe chakatogara imomo chobva chichitoteerera kuti shamwari saka wati kudii padhiri redu rereya zvinoitika varume kana nechirume anoita madhiri akasiyana-siyana kamagaya asi munhu wekuti tingamuti munhu wechinherera kana kuti munhu wekutamburira munhu akuvaka mastadiums ameno kana muri kuunderstanda chinhu chacho chiri papa but ameno munoionawo sei uya mucomment section titaure iyi ngatimboigumira panapa but comment section ndakavhura Coolien TV team VAT asi vanhu vachishamisika Coolien TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Coolien